Aina hapana chandiro kutaurira pamusoro pamike. Mike akatoti kakasa ndatanga andiripa kuti 1 ndiri hure 1 ndiri kurwarisa mwana wake 3 akauya newaakatigadzika dare ndiri ndega imimi musipo mesana mukanya masvigamuchira here kuti ndogadzikwa dare musipo uri mujeri chaimo uchitopika unopara imwe mhosva akapuwa futi mutongo zvinotenderwa izvozvo kuwanda kwemhosva kwandiri zvangu hazvina basa mhene dzinotowanda pamwe achatopara futi imwe ipapo ikatowedzera anogona kutopara imwe ikatowedzera hazvikuwanda kwemhosva hazvina kana basa nazvo isi tongoti nekuwanda kwadzo idzodzo toda kuti zviite se zvigadzirike chete. Inini nhasi pano maudzwa muripo varume vakuri kunzi mai vanonyepa. Ungapikisana nemubereki kuti mai vanonyepa. Maiki nhasi ndakunyepa inini maiki. Angopotsa. Angopotsa bedzi kutaura. Ndinokumbira una nasekuru kuti dai amai vangonyanutsa moyo. Zvimwe zvichida pamwe kusavapo kwangu vanogona kusara vakawirirana. Ndozonzwa mari dzavo dzakanaka. Ndokwanisa kubatsirika nawo. Sindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Kune uyo ari kuziva kuti ane munhu waakashaya ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much ndinokutendai asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe ndinokutendai rambai muchititsigira nekutipa mazano tikauya nenyaya ndimi vanhu wacho ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe tinokudai rambai muchititsigira mazvita. Munofara here? Tinosimba here mama makadi. Tiri pedu makadiwo. Tinosimba. Tinotenda ana sekuru. Taakukunetsai tadzoka zvakare tiri wazukuru wenyu. Kubva paya patakabva pano paya muchititi munozodzoka. Matifonera takanzwa foni ichirira tikati chiregai tiende sezvo takati nhasi ndo patiri kudini ndo patiri kusvika. Saka tinotenda vana sekuru nekutinzwawo takusiya nyaya kwamuri kuti tinzwe kuti vana sekuru vakaridza foni zvakamira sei nhasi. Aiwa zvinonzwa zvikuru chokwadi. Inhauka sezvo takataura zviya tikati tinokudaidzai taonana namai venyu ava ivo takavadaidza saka maona vari pano nhasi chokwadi kuti tishaye anozoita kunge kunzwa mapuhwa toda kuti zvifambe negwara rakanaka. Tete mwana akauya pano pamusha ndine munin'ina wangu akataura aina mukoma wake uyu chokwadi vakasevana vakataura nhau yavo samukoma wamike wakati vana sekuru takambogara pasina mai tichida kunzwa kuti ndinoerei baba wangu ndiani vapenyu here kana kuti vakafa. Tikamupindura isi kuti iwe mwana uyu
una ari kukudzawo here kana kuti une zvimwe zvauri kusangana nazvo? Akati aiwa ndoda kuziva. Akati zvinizvo zvinotozikanwa namai vako, ndo vanokudza kuti uri mwana wanhingi unoera zvakati. Ndobva tamutaurazve kuti tichakudaidzai. Ndosaka maona vatouya pano nemuri pano kuti tisarovembwa takavega mupinyi, munyatsotiudzawo kuti iye achinzwawo kuti baba wake ndiwo kwanhingi vanera zvekuti totangira papi ipapo. Ndo nyaya iri pano. Iye Mike paakasvika kwamuri akakuudzei kuti iye akambodigadza dare here? Ana kuti azvida rakati akataura nini? Akataura pandikamubvunza tete kuti iwe wasvika uchiti chii kuna mai vako, hanzi ndasvika kuna mai ndikati ndoda kunzwa kuna baba wangu. Ndikamubvunza ini kuti chikonzero chakuita kuti uende kuna baba wako chaudaenda kuna baba wako chii? Pana akakuudzai kuti baba wako vanogara mhiri iyo kana kuti ari kunyika yakati? Zvikanzi aiwa ndikangoenda ndoda kunzwa kuna mai vangu. Kana mai vako akakupindura ichi chii? Hanzi mai vacho aingotora vasinganzwisisike saka ndazongodzoka kunoku. Tikati isusu hatina zvatinokwanisa kutaura isu, hatisisu baba vako, hatisi tingori ana sekuru. Mira tishedze mai vako, kana mai vako tataura navo tozokushedza iwe tozonzwa kuti vanoti chii maererano nenhau yako iyi. Ndosaka maona takushedza itete, tosaka tazoshedza mukomana uyo akauya neuyu wana aina mukoma tii wana. Ndo nyaya yacho, hamene kuti imi munoti chii nazvo. Ana mwene wazvo mwana uyu akambondigadza dare, ndakambokuudza here? Akandipfuma chihure, akandipfuma uroyi, ndikagadzikwa inini kunzi ndiri kudya vana vake kudonha kwavari kuitawo. Hakusi kupfumwa uhure here kana kuti uroyi, hanzvadzi ndimiwo. Ndoita sei nemwana anonzi Mike? Mike ari kugara achingondishungurudza pese paanenge ari. Hanzvadzi ndoita sei? Nemiwo mapindowo mukujoiniswa naMike hero. Ndozvaakataura here zvamukutaura izvi? Ndizvozvo ndakatombogadzikwa naye wauya naye kati mukorokota wake here kana kuti chii kuzondigadzika dare imimi musipo imimi hanzvadzi dzangu. Ndoita sei naMike? Munozwa marerera ndakaita Mike kuti airwadza uyu? Mukanya handimazvona musuye ndakati chii paipa? Makataura mukanya ndikati nyaya ikai chazonzwa statement dzake tange dzakusiyana mazvona ka. Chokwadi. Handina nyaya urayi ndakuitaura? Makaitaura. Tange ndiri kufembera kapa. Makaitaura. Andakuitaura? Inzwai zvakubudawo. Ana Mukanya muri kufurirwa naMike uyu. Ameno baba pamwe chete here musore yakachenera mahara muchifurirwa nemwana mudiki uyu. Inini tete handatombofurira, ndikatombovatsura kana Mukanya ndikatombovaudza kuti Mukanya nyaya musanyanya kuenda kumberi manhingi muridzwe nyaya hapo. Nyaya yeuroi ndakaitaura Mukanya mukunzwa muromo wakubudawo. Tiri kunzwa. Wani ndiri kunzi hure, ndiri kunzi muroyi, ndiri kunzi ndakamuchengetera nhasi ada kuziva baba wake Mike uyu. Saka ana Mukanya inini Mike uyu kauyu ini ndakatomuudza kuti Mike ndini ndakamuzvara inini ana Mukanya. Munoziva marerera ndakaita Mike uyu kuti anorwadza uyu. Kana izvozvo ndogona kutomurova muripe mimi ana Mukanya. Ana Mukanya makachenera musoro mahara. Aiwa haisi nyaya yekurovana. Hatisi nyaya kuda kuti mashoko ndiyo ngaarovane. Tigadzirise nawe mwana. Haisi yekurwa iyi. Aina hapana chandinokutaurirai pamusoro paMike. Mike akatondikakasa ndatanga andiripa kuti 1 ndiri hure, 1 ndiri kurwarisa mwana wake, 3 akauya newakandigadzika dare ndiri ndega, imimi musipo mese ana Mukanya masvigamuchira here kuti ndogadzikwa dare musipo? Ini zvedare ndikatombozviramba. Izvi zvedare takazviramba. Ndikatombozviramba izvozvi, ndikatombozviramba kuti izvi zvawaita ishamwari izve. Dai wangodzoka kuno semauri akambouya akambokutaurirai paya. Kwapa handisizoziva kuti pari kuzenda aiga futi akazorwara kupiti kambomuti shamwari unouya kunoku. Andikuzviona manje. Inezvo nyaya yacho yakunetsa manje. Alright, sorry Mukanya ndimbokubatewo muchana wana Mukanya. Pandiri kuda kunzwisisa ndepekuti iwe Mike pane pawakambogara pasi ukapopotedzana namama wako wapoma hure? Handina pandakataura namama ndichipapoma chihure. Asi ndaida kungoziva kuti baba wangu ari kupi. Saka nguva zhinji ndaiti ndikabvunza mama, mama ndozoti ko baba vari kupi, vapenyu kana kuti vakashaya. Aibva nditosva ndibvunze mibvunzo yakadaro. Okay. Ndovenga patakapesera kuonana mukoma. Mama vakatotaura vakati mimi tarisai apa ndopana baba vacho vachireva. Alright. Aiwa ndinotenda Mukanya. Sorry Mukanya ndokumbira kuti mundibvunzirewo kuna mama kuti wanyatse kutibudirawo pachena pawakapumwa hure nani na Mike kuti ndepapi. Tete apa zvatikukumbira ndizvokuti musanyanya kuita hasha maningi.
toda kuti nyaya tinyatsoiziva nemazvo, zvibude nemazvo. Takawanza hasha hatina chatinobudisa. Chokwadi. Hatina chatobudisa. Toda kuti munyatsotsanangura toziva kuti makagumbuka. Kana nini futi handisi kufara uri handadzi yangu. Toda kuti munyatsotaura kuti zvishuwa zvamu akakupumai hura achiti chii mwana uyu. Toda kudzwisa ini handisi kumutsigira, toda kunzwa. Then kana ndanzwa tozokwanisa kuziva kuti tinotaura nchiti chii. Handiti ana mukanya pamusoro iyi. Mwana kana achiuya achideclare kwauri kuti ndikuda kuziva kuna baba wangu. Nhasi akuziva pana baba wake here kuti akura uyu Mike akuda kuziva baba wake. Ini ndikamuti baba wako ndini, mai vako ndini, ndo pandinoperera pana Mike. Ya, tunoita seiti kuramba tichidzokera kumashure. Zvamutaura izvo ndinenge ndakambozvitaura futi zvenini. Zvamukutaura izvo zvitete mukanya mukurumemba ndakazvitaura. Saka ndakatombozvitaura kuti shamwari nyaya ikai inogona kuzotinetsei. But still zvinogadzirika hazvo tete handinyatsoziva manje kuti kana zvadai so mamiri azvakaita zvimuda kuti tiite sei. Ini handina zvokutaura zvakawanda zvokuti ndinokwanisa kuti nditi zvakati handisi muridzi wemwana, mukoma wasiriwo muridzi wemwana, inini ndiri muridzi wemwana. Toita sei, ngatibatsiranei. Asida kumuomesera imimi, but toda kuti nyaya iite sei ifambe mune zvakanaka. Kana pachida pane kakuripisana asida kupatendera panofana kuripwa, kana akakanganisa antoripa. Plus alright, saka sorry wana mukanya. Saka mama pauri kutaura kuti wakapumwa uroyi, wakapumwa chihure ndopekuti mukomana akati ndoda kuziva baba wangu here. Ipapo pachishona chedu kana akatodarwa akatopumwa hama yake uhure. Okay. Iwo unomanya kuda kuziva baba ko pamwe hama yacho anga ane zuva rayo chazoudza mwana wako kuda kuzomudza kana asvika makore akati kwada kuzomudza zuva rakati anozviziva sei izvozvo. Pamwe anga anazvo atizvizive. Vanogona kunge vane time yangu ada kutozvitaura. Anga achiri kura asati akura uyu achiri mufana steriwo. Pamwe anga ane time yangu ada kuzomudza atisamukei vazomudza ndikamudza asvika apa kapa. Anogona kunge aadzikama. Atizive pamwe ari ndosaka maimbona musoenda ati hausi kumhanya here hausi kumhanya ndikambozvitaura nyaya mungona mashoko angu ari kungoenderana nehandadzi yangu. Ndopanzwa sewo ani mukuzviona ka pamwe pane time yangu ada kumbuta saka izvi da kuti vataure ezvinotitesa hapana makuhwa hapana chii da kuti vataure zvavari kuda iye handadzi yedu imimi tete taure zvamukuda pamusoro pemwana wenyu musataure zvekuti mwana mumuomesere zvakanyanya kana kuti chichi aiwa kana akakanganisa zvinoripwa mhosva inoripwa kana anotouraya munhu chaiye anotoripwa haatombonzi muurayeyo notauraya munhu animukwanzisa kandadzi. Sorry pandoda kumbobvunza mama, sorry mama ndaida kubvunza kuti pane pamataura futi nyaya yehuroyi kuti akakupumai huroyi, pane paakakupumai huroyi futi? Akatipuma uroyi pakuti vana vake vari kudonha iye Mike aidonha uyu ana sekuru acho vanotozviziva kuti mwana uyu akakura achidonha. Aidonha kana ipapo anenge anotombodonha uyu aidonha zvishuwa ko zvokudonha haisi shamwari haisi problem kai kuti vana vako vakadonha vazonzi varwarirei. Wedu vanongorwarawo zvirwere zvavanazvo hatingamboti varwarire chirwere chinoenda pane munhu. Ukauya uchitaura kuti mwana wangu handite mai wako achagara anoziva kuti mwana wako anodonha saka kana wakuzovaudza vakuita kunge iwe uri kuvaudza kuti bvisai chirwere chamakaisa chichi hazvizodaro manje ukadaro manje hazvizofamba zvakanaka manje wazviona. Dai zvekudonha kumwana kadai kwatouya chingoudzaweni kuti sekuri mwana ari kudonha tinongomhanya kune maprofita anongobatsira ukangowanda wani mazuva ano. Kana kwana chiremba? Kana kwa chiremba pamwe ndekuchipatara chirwere hatingazvizivi kwa dhokota kwacho unongoenda kumadhokota ka wasongoti zvese zamai wamukuzidai so ukaenda yoda kukumbira zvauda kukumbira na mai yako zvati amai yangu noti mwana azodai ipapo manje panonzinetsa manje andikuzviona. Ndapanzwisisa sekuru pamusoro yana sekuru asi matariro ari kuita mama asiriwo matariro andakaita nenyaya yevana nenyaya yangu yekudonha. Ndaitoda kuti mai vandibatsirewo kuti kana chikwanisa kufamba tombofamba kana chikwanisa tiende kuchipatara tomoenda kuchipatara. Asi amai vana mukana wakambondipa zuva rekuti tikwanise kuenda tese kuti ndibatsirikane neni nemwana ndo pane nyaya. Saka amai hapana pakamboda kufamba neni kana kunzwawo matambudziko angu. Wewe Mike waenda nenyaya dzako 2-3 kunguva imwe chete? Andikuzviona apa ndatsvaka baba vake arwara apa unoda kutaura zvemwana arwara apa unoda kuziva kuti zviri kumbofamba sei? Sekuru nyaya ndeyekuti handina hangu kuchenjera asi amai chokwadi ndovanochiziva ndochatakagara panapa kuti amai vataure chokwadi chababa yekudonha yacho imwewo nyaya
asi amai havasi kuda kutaura chokwadi. Aiwa vaitaura kaikudonha chitoisiya here shamwari pasina kauti hatikwanise kuisiya yekudonha iyo ana sekuru. Sorry zvimwe handikwanise kuchinja nemi mashoko akawanda. Asi nongodawo zambu kuti amai vakwanise kutaura kuti baba vari kupi. Dambudziko raivana risingagadzirisike totozviitawo zvekudonha nanasi. Ndogona kuraramawo zvakangodaro. Asi nyaya ndeyekuti ngatingobatei nyaya imwe chete. Ndoimba kuti tinogona kubatsirikana kana mukoma wandauya nawo mukoma Tiwana wakandibatsira baba kutanga. Vanokwanisa kuwanawo solution panyaya yedu. Kuti ungatibatsirawo sei nemana sekuru tobatsana tiri pamwe chete kuti amai vakwanise kutaura chokwadi. Ndozvandirongokumbira wangu. Pamusoro yana Mukanya. Muri kutiona kuti ari kutopara imwe mhosva mwana uyu. Kuti kundiudza kuti ndinonyepa inini. Dzamhosva ngani? Dza4. Ari kundiudza kuti ndinonyepa ini. Pamwe pacho anenge achingopotsawo mashoko. Pamwe pacho kupotsa mashoko kumana. Ipapo mama shuwa tiregererewo saka kana pachinge pakakanganiswa mama pano kotiri wana wenyu katinokanganisa. Takashaisha takakutorai tikakugadzika idare tiri 2. Tikauya pano tikasvika panana sekuru tikataura nawo musipo. Nhasi mauya muri pano. Amen wana sekuru. Tutosira kwamuri isusu ndimi munogona kutotaura namama muchinzwisana nawo. Isusu kutaura togona kutaura nawo but hatitauri tichivamanikidza zvavasingadi. Handiti handikwanise handina simba rokumanikidza kuti ita zvausingadi iye muridzi. Ndinotomukumbirawo iye akandinzwisa sehanzvadzi yake anogona kubvuma chikumbiro changu. Kana aramba ini handina zvandokwanisa kumuita. Ndopano pazvinonetsera manje ipapo. Ndikuona kuya kwamaita kuti tikatombogara pasi tikatomboitaura nyaya tikuita kuti kutakapata but tikatombozvitaura tiri tega takanetsana. Pane zvaaitaura zvimwe zvakangowanda nhasi ari kutaura zvaakutaura izvi akazvitaura kuti musuwe kuti mukomana uyu akavachinji zvakati hure chii muroi wati zvese zvakangowanda. Saka nyaya dzacho dzinonetsa manje muridzi ndiye anokwanisa kuita sei kutaura kuti toita sei ndiye anopa solution. Isu chedu pakuda kungonzwa zvatoita mudzi akazviramba hapana zvatokwanisa kuita. Patinge tichiedza kubatsiridza kuti mupewo mazano kuti ukadai so zvinogona kufamba zvakanaka ukadai so zvinoita zvinogona kufamba. Ndiye muridzi wemwana isusu muzukuru ndisu hedu takamurera. Ini kurera kwatikaita handizorwadziwa ndikamurerei kana akarega kutondibhadhara ndakana basa nazvo. Handikukunzwa handimunzwisaka ava ndiwo muridzi wemwana. Kana wafunga kutenga traki rako akubva ku UK, kana wafunga kutenga motokari yako akubva ku UK, vakubata TCK Logistics Private Limited, makambani mhando yepamusoro. Ukanzwa ndakutaura TCK Logistics Private Limited, ndakutaura makambani emhando. Saka imi mati muno funga kuti mwana muda kumamuudza kuti muda zvakadai pakunzi pazvikamu zvina zvimataura izvi kumuudza kuti pane chamuri kuda kutewo zvakati zvinondi unondibhadhara nechakati unondibhadhara nechakati here kana kuti maakumirirawo kuti sezvo muri kuona nyaya iri kuramba iri kutandavara asi chokwadi chichida kuti izobuda zvacho yapinda nenyaya dzeuro idzi dzakuda kuti vamwe vakomana vasipo ava nevamwe vana tete vasipo vaya kuti tivabvunze votaurawo maonero avo panyaya nhau yemwana iyi. Ndisaimbofungwa kuti pamwe tinogona kuipedza tega namukanya bva ndikutoona kuti zvinenge zvaakutokwidza makata. Amene mukuzviona sei? Inini dai ndafa nhasi ana Mukanya. Mauya mega ndimazvita ana baba kana Mukanya manyeperwa nekamwana kanonzi Mike. Kamwana kandakagomera ndega. Mwana akakura achirwara uyu. Nhasi muri kunditonganisa dai ndenge ndakafa. Ndine munin'ina wangu asipo pano. Imi makwanisa kuti muende kuti imimi ndimudye nhaka ya Mike. Ndipindure ipa panzvadzi dzangu. Aiwa tagara isu tingori ana mai wake kuya kwatata tiri 2 kana tombokanga tingori ana mai kudya nhaka yake togona kutongoidya pano tikaite ngozi. Asi mapuwa mari yakachasuna Mike. Hatina kupuwa kamari yakachasuna tikutara mabhadharwa na Mike imi. Tutanya sezvaira ndzadzi yangu. Dai pari pamutemo madeza mai Mike vanopfeka dress kunge rangu iri. Kwete imimi mune mabhurugu handiti. Aiwa kana uchingoda kuti tishedze tinongomushedza ka kwete kuti pamutemo. Isusu ini ndongomirawo samai vake hazvina kana kumboipa wani. Aiwa pana amai vanopfeka dress ndowandiri kuda pano munin'ina wangu. Mai Mike, mai Tebi ndowandiri kuda pano. Achinzwa zvandiri kuitwa nemwana uyu. Nokuti munonzwa mobva pano makunotengerwa kachasuku.
Aiwa kana kanzi akanitengera ke kachaso ari muzukuru wangu ndoramba here. Amurambe asitererai mashoko hanzvadzi. Kunzi ndonzi hure. Ndonzi kunyepa. Ndonzi ndiri muroyi. Zvinhu zvingani izvozvo? Zviri kutaurika zvazvo. Asi tati tinoda kuti iwewe utaure zvawati uda kuripwa nemwana ari zviri. Ndichataura munin'ina wangu ari pano. Munin'ina wangu Tebhi ndowandiri kuda pano kwete mimi meseni. Munenge muripo muchiteerera tsoka dzaTebhi. Tebhi ndowandiri kuda pano. Nofunga ndianotogona kurayira Mike uyu kwete inini. Saka Tebhi ndiyakutotitonga kana tese. Muchatongwa naTebhi. Ndiri kuda munin'ina wangu pano. Saka kana makuda kuti isusu titongana naTebhi. Saka isusu Tebhi acho uya tiregedza kuuya kaisi. Munenge muripo achinzwawo zvandiri kuitwa nemwana. Nokuti muchanotaura nepasiripo. Ndokuziva hanzvadzi dzangu imi. Imi munoona naTebhi wenyu. Aiwa, imi munenge muripo. Sekudedzerwa kwamakaitwa kwamakaudzwa shoko ramakaudzwa. Menge muchiziva kuti ndine munin'ina wodai mamuudza kuti handei kune mashoko ekuti. Tataziva kuti nyaya chasvika kumuning'ina here nehanzvadzi. Taitofunga kuti inyaya diki. Haisi diki, ihombe. Unoona zvatachifunga tete. Taingofunga kuti sekubvunza kwakaita mwana kuti ndoda kuziva rudzi rwangu, ndoda kuziva baba wangu. Tatoti simbu yokuti baba wako ndiJohn. Menge musingaziva kuti inini ndakatonangwa huroyi. Ndikanangwa hure, ndikanzi ndiri kurwarisa vana vake kudonha. Inini nhasi pano maudzwa muripo varume vakuri kunzi mai vanonyepa. Ungapikisana nemubereki kuti mai vanonyepa. Mike nhasi ndakunyepa inini Mike. Angopotsa bedzi kutaura. Nekuti kunyepa ukuno munhu wese anongodzi unonyepa. Mhosva dzacho dziri kutowanda. Ndaadzidzise rurimi rwake kutaura. Ndikunzwisa zvamuri kutaura. Para chandinomboteerera pauri Mike. Ndingaripa sei ndisingazivi dzinza rababa. Ayo nyarire makuita makupuputidzana tisikuita zvekupuputidzana. Shamarika nyaya iri kutaura mai vako kai. Isusu hatikwanisi kuti amai vako zvavataura kuti wakati muroyi muri chichika tovati hazvisirizvo. Ndosati kakudza kuti hanzvadzi yangu zvaachataura ndinongozvitenda handizvirambi. Biji right or wrong handichaziva. Handitika ona apa akupinza nyaya yemunin'ina wake. Anzi Tebhi ngauye. Sita takambotara nyaya yekuti patikati tiri kufona kuti uye havana kutaura kuti Tebhi wacho ngauye. Uona vakabvuma. Apa vakuti Tebhi ngauye. Saka isusu takutongoteera zvibati nguva iri kuita sei? Iri kupera. Isi tingada tine zvokuita kazi hanomira kuti kugasa nyadzi. Hatinomira kutora nyaya dzababa vako namai venyu kati tine zvedu zvekuita. Ona akupinza nyaya kuti Tebhi. Panzvimbo dai makataura paipa tete kuti udze Tebhi awe tingadai tikatongouya angadai ari pano. Handimuzvona. Asi imi muri vana vadiki. Wakambonzi muri kuenda kwaSabhuku mosvikoti tiri kuenda tiri 2. Ko tikabva tatidzinza rese. Ndari uye nokuti ndiri kunangwa huroyi nemwana. Ndiri kunangwa chihure nemwana. Ndiri kudzwa kunyepa nemwana. Ndiri kurwarisa mwana wake. Taizongovaudza isusu. Ndizvo zvatangoti taiti chazomuudza. Uye zvese hatambosvika kufunga mafungiro amaita iwayo kuti kupumwa chichi. Tangochibedzi mwana akana tange tangofokasa nedzinza remwana chete ndoya takatarisana chete. Zvimwe izvi zvekuti vazukuru vari kudonha vazukuru vakadai tatisina kuti tikave neizvo. Saka ini matenderana kuti Mike ndongomuti ndamuregerera. Kungomuregerera. Aiwa tinoti inga zvatikutora kuti tinonzwa kubva kwamuri. Imimi ndimuridzi wenyaya zvamune mataura ndi zvachaita sei? Aiwa ini ndiri kutoda munin'ina wangu pano. Ndozvandiri kutongoda chete. Kuti azive kuti mai havapumwe, mai haudzwe chihure. Ende inini angasingafanirwa kundibvunza wotora shamwari yake kuti ndiwo andichangonobvunza nawo mama nekuti vakareruka. Kumashure kunenge ndakamurerukira nokumuchengeta zvakanaka Mike. Asi kuti azotora shamwari yake imi vana mukanya wasipo ndozvandaramba ndiri kuda vanin'ina wangu chat. Munhu atindisawira ndiperekedzewo hapana chakashata tete. Anenge achiita kubatsirwawo mashoko. Sawira ndianorerutsa mashoko ipapo pasina hapo kuipa. Chakaipa kana akataura mashoko yamukutaura yeye ndo zvakaipa. Zvekuyana sawira hazvina kuipa. Handiti ndatokudze kuti Mike andimuregerere apa. Kusvika andiripa Mike ndozvandiri kutongoda chat. Kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa
pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makatsununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita. Aiwa, zvatinoita tichagara pasi naye vana tibhi vacho. Inini zvakaramba chinetsa inini ka. Inini andiura machitonga nyaya kaviri ini mukanya. Tichatonge takutongoti iye kana tavanzwa vataura mafigures avo avanenge vachida, isitodza muzukuru wedu kuti ndo zvinenge zvirikudiwa namai wako wogadzirisa. Handii muchiri kutondera paya panakataura kuti zvine tsika dzechivanhu mafamili dzinenge dzichiita. Kutangira ipapo tichidii zvedu tichienda. Ndikunzwisisa sekuru, chero ndakada kuripa sekuru. Alright, sorry mira iyo ichimbomira Mike. Panenge ndiri kutokumbira sekuru kuti mugonewo kuti mama wadzore mwoyo. Ndepekuti Mike anditi muri kuona kuti izvozvizvi mama watomupa mhosva dzakatowanda. Wani ari kuti wapumwa hure, wakagadzikwa dare, wakanzi muroyi, muri kuzviona. Saka apa wakunzi wanonyepa, handitika. Saka mhosva dzese idzi tikada kudzitarisa idzi dziri kuda kuripwa. Sematauro wako kutoita mama kuti ndoda kudini? Ndoda kuripwa. Saka Mike wacho anozokwanisa here kuzoripa nyaya dzese idzi? Achada kuzosvika futi pakuzogadzira inonzi chiyaya maredzwa. Achada futi maredzwa. Saka muri kuona kuti munenge mamupa futi mumwe mutoro pamusoro pechifuti pemumwe. Ndopenenge ndakukumbira kuti hamugoni here kutaurawo namama kuti watidzoreiwo mwoyo, kuti wasabva waramba wakamuomesera mwoyo mwana wawo. Ndo chitorowo chikumbiro, because mitoro yacho inomuremera. Chete akuri kuparo zvekuti mhosva dzawandisa uri mujeri chaimo uchitopika. Unopara imwe mhosva akapuwa futi mutongo. Zvinotenderwa izvozvo. Kuwanda kwemhosva kwandiri zvangu hazvina basa, mheni dzinotowanda. Pamwe achatopara futi imwe ipapo ikatowedzera. Anogona kutopara imwe ikatowedzera. Kuwanda kwemhosva hazvina kana basa nazvo. Ichitongoti nekuwanda kwadzo idzodzo toda kuti zviite zvigadzirike chete. Kana dzatowanda idzodzo, kana anga achiri pa3 kana akuri pa4 ndizvo zvanotongoripa, hapana zvekuzviita. Hapana inozonzi haisisina basa. Hapana chazonzi haibvise haiwa hatidaro manje. Anenge ndokuti asvike kuzambuko raari kuda. Ndizvo kuti azoziya dzinza rake. Gozi mai vake ndovataura. Dai ndiri ndisekuru wake pamwe zvaimboreruka kuti muzukuru wangu chichegedza kuripa. Zvatora namai vake ndototi ini ndongotera zvatora namai vake izvozvo. Uye handadzi yangu. Zvataura izvo ndizvozvo. Plus mwana anofana kuziva mashoko kusvitsa kuna mai vake. Akita achikura akamukomana asisiri mudiki. Akita achikura ipapa anofana kutodzidza kugara kwatiri kuita iko, anofana kutodzidza kuti paipe patambenge takagara paya zvimwe zvezve handifana kunge ndichitaura zvakadai zvezve. Anofana kutodzidza ipapa. Ane vanhu vake vatikangana muchimuti mwana anozoramba amurume mukuru. Baba vanhingiko. Isu nyandi yakuti majitete ava vari chati chindu zvatakutongokumbira kuti tete hanzi kuziva kuti pane zvamafunga futi here kuti tete sei. Hapana zvanambofunga pamusoro paMike. Mike ari kundirwadzisa. Inini hapana chandichataura pamusoro paMike. Mike ndoda kuripwa naye. Ndakuda kutoripwa naMike, ndo zvandakutoda. Nokutika ari kungoraramba chete achindirerutsa. Achingondirerutsa, handiziva kuti zviri kumborevei. Nhasi atopara imwe yekuti ndinonyepa. Saka alright, ngatimbomira izvi tazvinzwa. Makura here kuti imimi munin'ina wenyu akauya muchakwanisa kumudza chichemo chake, muchakwanisa kuchitambira? Chichemo chake chandiri kutambira, anotanga anditaurira zvekuroyi hwangu
obhadhara, zvekunyepa kwangu obhadhara, chihure changu obhadhara, kuuraya kwandoda kuita vana vake, kudonha kwavari kuita obhadhara. Alright, ozosvika ake kuti mozomutaurira zvaari kuda kana abhadhara izvi ndizvo? Zvinenge zvakuoneka, pamwe ndakahura, pamwe ndakaita sei, inini handichatombozvizive. Ndakutokutaurirai manzvadzi dzangu kuti ndakaura, kati ndemuno, kati ndekuSouth Africa, handichazive. Mukanya manje kana yadaroka. Iva munenge makutiomesera mama. Kana yadaro mukanya ya. Manje kana yadaro ya inenge yasvika. Paita sei manje? Tete baba makutoomesa kana nesu tisiri varidzi venyaya yezvinezviona imanje ngida kuti gadzirise. Kana yako zoremera isusu vari kugadzirisa wacho manje tikumuda tiite sei manje? Remerwai, handimenge makanyarara pa ndichiudzwa kuti ndinonyepa. Maramba bakanyarara marege kumtsudza muzukuru wenyu kuti apo wawo usaudze mama kuti unonyepa. Ndipo wakabva manya kumbata muromo kumuvhara naye. Mamuvhara kupi? Ndati ungabva muvhara muromo. Aiwa anotaurwa kuti mazwa aya hataurwi. Handiti atichazomutsura chimupindura iri. Ko inini penge ndichitaurwa ndibaramba munhu anotaurirwa paatadza. Kuti Mike apa wakupotsa apa. Tanga sati tapedza kadari naye munhu anopuwa mukana utaura zvaanenge atozomutaura kuti apa neapa wakanganisa apa neapa hazvisiri izvo. Handina kumbonzwa muchimupindura mazwi iwayo. Muna hamuna kuteerera chete tete kupopota uku akuru batsiri mwana ada kuti ni shamwari yake atiti vana vedu vese vada kuti vaende vaine chavakabata. Ndavauye vane hunhu hwakanaka. Hunhu hwakanaka tete tinokurudzira tese, asi munoziva panongoitika zvinhu zvese pane vanhu vakawanda apashai munhu anopotsa muromo. Zvinowanikwa mungu akanganisa ndaakutaura ndiri sekuru wake apotsa muromo mukomana uyu, asi iwe hanzvadzi chingomurerutsirawo pane zvaatasi pane chishowo chake chaari kuda kuti zviite zviitwe. Hungu kuripa anotoripa, ini ndatotora kuti zvaakanganisa zvese zvauti zvinoda kuripa anokuripa zvese, anokuripa zvese zvawataura zvese anokuripa. Inini ndatidaidzai munin'ina wangu auya apa. Asi hamusi kunzwa. Munin'ina tinomudaidza tete. Tamudaidza musi unouyawo Mike achiripa, munin'ina wenyu anenge aripo aizwa nyaya. Aiwa, anotombonzwa kuti ndakagadzikwa dare. Ndo zvandiri kutongoda chete, munin'ina wangu aripo, ndowandinoudzwawo nhuna dzangu kuti ndanzi. Saka imimi kana mango nditi bvuma kuti ubhadharise Mike ndiri 1 hazvisi kuita. Kana mukanya hazvisi kuita. Itati kana vauya ndo vanozotipa here kuti taura kuti aiwa isu sevanakadzi tisu tazoti mwana wedu gatiripi zvakati. Kana uya munin'ina wangu matigadzika futi dare rinenge iri. Ini ndochitaurawo kune munin'ina wangu kuti zvakati zvandatadzirwa nemwana wangu. Kwete munin'ina wangu asipa handisi kuda. Handitambire dambudziko raMike. Kana izvozvo kana dambudziko rake kumba kwemwana uyu handiende. Aiwa handiende. Ndakabatikana ndiri kurwadziwa. Damatoita zvinhu zvinokukurumidza ndakatorwara izvozvi. Zvokuti ndogona kumupasa Mike. Kumubatsiri nekuda bedzi kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka mwene wazvo. Nyaya zvehondo sei kunai. Nai. Ndakarwadziwa. Imi hamusi kurwadziwa nekuti hamuzirimi makaudzwa mashoko naMike. Hamusi kurwadziwa. Kutogara kwatakaita pano kudai kurwadziwa. Kukanganisirwa kwenyu kuti kukanganisirwa kwangu. Ngapedza ni vachauya kunani kwatirika. Manje mukati mupenga indopenga awopenga anozoita sei manje. Inini ndotopenga handife ndakamuregerera Mike. Kusvika andiripa munin'ina wangu ari apa. Sochitangira ipapo. Andingora nyaya yangoramba iri munzipa papa munin'ina wangu teta sei. Ndikati kana imi mukange maripwa wawe kauya nazvo. Mike ari kuuya nezvitota auya nazvo mangwana. Handizvo munomuudza here? Mike handimudzi. Iye ndakatomuudza kuti pawakabuda napo apa ndipo pana baba wako ndipo pana amai vako. Ndatopedza. Hapana zvimwe zvandotaura zvinopfuura izvozvo hanzvadzi. Saka ona sekuru isusu tarisiro yedu iri kwamuri. Hasha dziri kuitika vanhu vechikadzi tinogara navo pasi. Ngatiti munin'ina wavo wacho vari kuda iyeyo auye maybe pane zvimwe zvinhu zvasingadi kuudza isusu zvauda kuudza munin'ina wake, asi ndokuimbisai nyaya yatinegadzirisa. Nyaya inopera.
nyaya inopera ndoimba kudaro nyaya inopera. Saka nhasi toita sei wana sekuru? Ndimi makutotiudza kuti toita sei, toenda tiine ripi soko? Sezvatakangoita pakutanga bai kuti tikati chakufonerai takuita kuti titaure tete vasipo vauye chimbi vasida kuwanza manguva manguva ifanira kurebesa tete vouya tobva tagadzisa I hope tete pavanouya nyaya inopera, inofanirwa kuti ipere tete pavanouya nyaya inopera. Alright, panondoita mubvunzo sekuru ndepekuti muri kunzwa mashoko ari kubuda kuna mama. Mama vari kutaura kuti tiri kuda kuripwa. Nyaya dzacho dzawanda, miripo yacho iri kudiwa yacho mukomana anozoikwanisa futi here kana kuti tinogona kuzopedza futi rimwe gore mukomana achitsvaga mari dzekuti aripe mama? Aiwa, netika pakuripa nyaya ndizvokudai kana as long abvuma kuti ndiri kuripa anoripa hake nepesi nemaona anenge aita mari as long nyaya achizongoita se kana mai ake akachakatofa isu tazvinzwa kuti acharipa andoripa haazoripa hatimupe deadline kuti musi wakati unofanira kunge wapedza kuripa. Aiwa mwana aripamba anoripa zvishoma nezvishoma izvo anoripa. Saka mama wanozotibatsira here panyaya iyi asati apedza kuripa? Wanozotaura here kuti zvinhu zvakamira sei seshuviro iri kuitwa namaiki kuti dai azivawo dzinza rake asati apedza kuripa? Kutaura vanotaura apa nyaya avakwidza BP chete nemashoko azowanzawanza ndo BP iripo, asi vanotaura tinodayira kuti vanotaura hapana chakanyanya kuoma, hapana chakanyanya kuoma vanotaura uye vachatiudza munguva vanenge vari kutonyara kuti vatibudire pachena nekuti muripo patichasara futi tinavo. Aiwa vasi kunyara, nyaya ndeyekuti uya aita urehwa wakawandisa mukomana tunyaya twake twawanda turikudza dai akangoita nenyaya 1 usaende nyaya dzakawanda 2 ingama muzvitaura mukanya azosvika kuti hei mwana wangu azorwara ndazodai. Aiwa hazvisiri izvo, enda nenyaya 1 kana yapera iye wozopinza imwe. Saka iwe ukaenda nenyaya 16 munhu anodzisolvha sei ka1 hazviiteka. Okay. Tiri kupanzwa ana sekuru. Iyo Mike uri kuinzwa iri kutaurwa nana sekuru? Ya ndazvinzwa mukoma zvataura nana sekuru. Ameno kuti une chekutaura here kuna nasekuru tisati zvedu tabva pana? Ndingokumbira kuna nasekuru kuti dai amai vangonyanutsa mwoyo, zvimwe zvichida pamwe kusavapo kwangu vanogona kusara vakawirirana ndozonzwa mari dzavo dzakanaka ndokwanisa kubatsirika navo. Saka chikumbiro changu ana sekuru kuti vandibatsire ndiyambuke panyaya yakaoma kudai. Totokumbira kuna amai nasekuru kuti vese vabatsirwe nemweya waMwari. Okay. Nyaya ifambe zvakanaka. Ndochikumbiro chandinacho kuna amai. Aiwa, zvinokazvo musuku. Tinangu mashoko akawanda sekuru ndikutopererwawo. Ndosaka tadaira kuti zvinonzwika iyanzodzi yedu ticharamba tichinyengetedzana nayo tichikurukura nayo kusvika tasangana zvakare kuitira kuti tinge taane anza yakakwana pazvose. Aiwa ndotenda nasekuru. Chinge chingotaura pamafoni ipapo kana pane chabuda ndokwanisa kutaura namukoma kuti touya kuti tibatsirikane. Nokuti handifungi kuti kana mukoma kana wasipo pane chinobuda chiripo. Chinobuda chiripo. Chichatopu chinobuda. Chinobuda chitoripo. Nongoimba kuti dai zvadaro. Right. Aiwa tinotenda ana sekuru. Aiwa maita basa kana muchinge mati daro tinongotera kumashure kwenyu. Tichaedza kuti tikasike kuti tipedze nyaya asina kuswera muchinhu wanu tine zvakawanda zvekuita. Tinokufonerai hapana mwaka mudiki wetu tinokuudzai kuti anokuudzai mukomana iyi. Alright. Aiwa tinotenda hapana chakaipa nasekuru. Aiwa maita basa. Tatenda zvikuru. Alright. Ifambe zvakanaka. Aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai
pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira, mazvita. Mizoti yangu ichakukutu